kutaura nenyaya yekwetakabva. Hakuna nhasi asina zuro, ende hakuna mangwana asina nhasi. Hatina kwatinogona kuenda sevana veZimbabwe tisingazivi kuti takambobvepi. Nyika ina yakauya nero aya ndiwo magamba chaiwa, ngekuti zvinosiyana neni handigoni kuchengetwa pano ngekuti takatosiyana. Inda asekuru tati same age, uyu ndisekuru asi haana muzukuru. Saka kana takutaura nenyaya yenyika yedu kwakwa, ava ndiwo tofanira kuremekedza kupfuura zvimwe zvese zvatinozoita izvi. Chikonzero ndechekuti nyika yedu yakauya neropa zvichibva kumashure kuti mapfupa angu achamuka. Saka nekudaro patiri kuona patiri kurasika ndekuti takukanganwa kwatakabva, totora zviripo zvapo zvotodzingirirana nezvazvo, tokanganwa zvezuro nekuda zvetawa. Saka nekudaro ndinofunga kuti tikataura sepanapa hapana kana government funding, asi vanhu vakafira nyika. Kana isusu tingoti wana wevu zvirova kuti ihwe hondo dzitosangana nadzo dzemaBritish Americans whatever, hapana imwe nyaya singoti takazotora vhu rinova ndiwo ivhu rine zvese. Western world atotaura kuti kana ukada kuzoita hondo ichitatu kuti ikunana Ukraine ichaita musadhaki papi. Isusu maonero edu ndekuti muZimbabwe this Chieftain's Republic reason tiri pakati chaipo, meaning to say kana tichireva kuti tsinga dzese dzemaeconomic izvozvo asisiko kuEurope ari kutangira muZimbabwe achienda Namibia, Botswana henzi. Kana nhasi mukaona pakaita problem muNamibia, muSouth Africa, vanouya kunoconsulta Zimbabwe. Chikonzero, well, it's a long story. But now chendingangoda kuti dai taziva isusu vana veZimbabwe, matambudziko haangambowepo asi achawepo as long as takanganwa wakafira nekudeukirwa ropa nyika ine. Chavari ngoda vasomboda nezvakaoneka kuti regai ndizvororewo, ngekuti pamusha kana paita rufu, kana munhu asita awigwa red flag inenge ripoti pamba pane rufu, asi akangowigwa hapasina rufu. Saka toti chii manje netaani 42 years munhu akangonyenda makudai, zvoita sekuti wakafira mahara pachako. Neglect inova dai tabatsirana semwana wenyika ino kuti zviendeke vazororewo. Is too long. Zvaifanira zvakaitwa tichingobva muhondo zvichikuyeu zvichikutondeka newapenyu wachiripo kuti zvori komodera. It's very pathetic kuti kana munoona kuti nemiwo kuti mujibwa chingoda kuvhetwa izvi for 2 years wamwe wacho wakapera kufa. Zvozvo kwaku zvinorevei semokari zviseko zvenyika vangasina kumboparticipate vachimbodika benefit, asi kuti ngachingove button stick yekutambidzana, then nyika yedu is no problems. It's very spiritual. Kaitaura nehanda wanakagui wana chaminuka tiromborevei kuti toda kungofamba imakadai. Ndingangoti muchidimbo ndiwo zvandinoona kuti dai tabatana vana venyika tipedze dambudziko iri rivachiri mumasango, vazororawo mhepo inoteramira yateremera. Zvese zvatinoda wanazvo ndiwanotozivawo. Sepanapa mukaona kuti wakapawo pakaonekwa sei inyaya yegoridhe, ngekuti hakuna munhu aibvumirwa kusvika kuno nevari kumazuva acho. Gonga chimwe zvavanoda vachidhamba vachidi nekudaro, asi hamugoni kuiextract without their permission, ngekuti ndiwo waridzi, ndiwo zvawakafira. Wakangofira iwo pfungwa yedu kuti mukatarisa patinopinwa nemawestern world vochivanda kuti economy yedu iti screech to a halt, zvoramba kufamba. Mukatarisa kuna 2006 kwese kuyo masanctions aya haashandi. Mukatarisa 2006 petakati kusvibika kwa diamond yatushuka, asi problem kwabva tatanga kubirana pache zvedu awobva wagumbuka kuti murege kurwadziwa, ngazviendeke mubatsirane. Tatonzwa kuti kwamaimjuru kwani kwachacho zvatone varidzi wakutobenefit at the expense of the people. Izvi ndezvevanhu izvi, nyika inde vanhu ino. As long as tatanga kuziva kwetakabva togadzirisa, it's nothing, because maresources zedu mukatarisa zviri kuitika necurrent new government kuti zviri kutofamba, asi there is a missing link iyo yetu kutaura, ngekuti it's like even makuru zasi atombozwa kuti nyika yakasununguka.
It's like zvine matauro anomuita wanotaura wega. It's like nanimaona. So dai tabatsirana senyika kuti ngatipedze chikamu chekumashure. Tapedza chikamu chekumashure tochifamba pane ranhasi ndio kuti kana generations zvose yapamangwana zinenge ziri kungoteedzera because pakashaya muwezva wemafambiro hapana chatiri kuita ngekuti zvinongofana nemutiyane nemunhu ukagara wogarawo ukasumuka tadii kudaro